Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini confession yangu yandiinayo yakamira sekudai so: mukoma Nashi, ndiri murume uye zvekare ndine makore 28 years ekuberekwa, uye handisati ndava nemwana ende handisati ndaroora. Mukoma Nashi, ndakasvika pakuudzwa nevamwe amai guru vangu kuti wacho iyeye achazoita zvivindi zvekuroorwa newe ndiye wandiri kuda kuona. This was after ndabva mukugarisana nevakadzi vatatu muno muSouth Africa. So ndinoti kana ndikatanga kudanana nemukadzi wandini ndichifambidzana naye, kana ari munhu uya wekuti anenge angoripo pakuda kundidya mari, panenge pasitomborina kana problem, tinotogara tose, but tinenge tichingoita kakunetsana chete, uchinyatsoona kuti munhu wacho anoita sekunge asitomborina kana basa newe. Zvinhu zvaanenge achikuitira zvinenge zvingori zvinhu zvinenge zvichingorwadza chete, but relationship iyoyo it can last for a very long time. Asi kana kuri kuzonzi manje kana tikatanga kuwirirana tava kutaura zvemarriage tichida kuronga tose, zvinozoitika mukoma Nashi ndezvekuti relationship iyoyo inotanga kurwadza, kuvava. Munhu wawaimboona sekunge anokwanisa kuzova mukadzi wako unenge wava kuona kuti anenge asisina kana basa newe, ende anenge ava kutokubudira pachena kuti iwewe you don't even deserve to be a husband. Apa mwana unenge uchingoudzwa magara moyo mamwe anorwadza. So ndakazoti ndaenda kumusha ndiine umwe mukadzi uyu ainge ari wechikuru kwandiri, aivawo nezvivindi, akati situation yako inondirwadza. I know kuti ndagara ndiine vana vangu, but at least ndanga ndiri kudawo kuti ndige ndichingokupawo at least kana mwana hwane. Mukoma Nashi, takatoenda tose kumba. Mushure mekunge taenda kuZimbabwe, amai guru pavakangozvinzwa kuti ndainge ndauya kumba ndiine mukadzi mukoma, vakanditevera kumba kwamukoma anova ari mwana wavo, vakabva vatidzinga inini nemukadzi wauya. Mukoma ndakazotoenda ndikanogara kwana vatezvara, but it was very painful for me ndichiziva kuti ndainge ndadzingwa naamai guru, vakati ibva pano nehore rako iro rawakabva naro kuSouth Africa. After that ndo pavakabva vachizoburitsa mashoko iwawo ekuti wacho iyeye uyo achazoita zvivindi zvekuroorwa newe ndiye wandiri kuda kunyatsokuzoziva nezvake. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi apa ndinonzi nditori neupfumi hwangu hwandiinawo zvekuti I'm not even supposed to suffer, but veukama vakadeketerera nezita rangu. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvinhu zvinorwadza. It is very painful. Handizivewo kuti sevanhu vatema why tichiitirana mweya wakashata kudaro. Let us talk about that in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Saka isusuwo mukukura kwedu taitoudzwa kuti tinofanira kuti tinge tichibika porridge rezviyo, kunyange vabereki vedu pavaimbobuda vachienda kuHarare kunotengesa fodya, because ivo vabereki vedu vainge vakarombera kurima, but zvinonzi divisi iroro rainge richishandiswa nevabereki vedu rainge riri divisi ravasekuru iro rakazosirwa baba, nekuda kwekuti baba vainge vari last born, saka ndo vakabva vapiwa zvakawanda. Uye zvekare mwana wangu vari kuti ndiye anofanira kuti ange achizopiwa rimwe bhachi iroro harisakare mukoma. Tinogara tichingoseka kuti baba kunyange vakanzi vaenda kumisangano yezvematongerwo enyika vanenge vakangopfeka kabhachi kavo ikako, kunyange vakanzi vari kuuya kuzotishanyira
havabvisi bhachi ravo iroro ende vatori serious pamwana wangu mukoma. Mwana uyu ndainge ndakamutora ndikamubvisa kuZimu ndokubva ndamuunza kunoko. Vakasvika pakutevera mukoma Nashe, vakangoti vawana mari vakabva vaaplya passport yavo ndokubva vauya kunoko. Takazotovhunduka mukoma tichitobva kubasa ndokubva tatovawana vakatogara vakatotimirira. Saka ivo vane mushongo wekuti vanofembera paunenge uchigara ipapo, vanopasvika chete. Ende ndo zvavaiwanzokuita kana kuri kunzi veukama, kana vakatanga kufamba vachienda mumaprofita vachinamata, baba vangu vaingozongovashanyira. Dzimwe nguva vanenge vaine zvavanenge vavavigira. So izvi ndo zvaizokonzeresa kuti veukama vangoramba vaine nhamo chete. Isusu ndisu tega tainge takabudirira. Chiri kungonirwadza ndechekuti vari kuda kuti mwana wangu iye ange achizovawo nedivisi, vange vachizomusiyira divisi racho iroro. Saka mukukura kwedu mukoma, zvinhu zvataitoziva kuti vabereki vedu vane zvimwe zvinhu zvinovarimira uye zvekare zvinopinda muminda yevamwe zvichitorera vamwe zvirimwa zvavo. Saka takazombokanganisa mhiko mukoma, but ndo pakabva pachizofa vamwe bamunini. Iyi baba vakarwadziwa, but after bamunini vazovigwa pakabva pachizoitwa pati. Papati apa mukoma hapana kana weukama akambodaidzwa. It was more like a secret party. Tikatengerwa hembe nemabhasikoro. Mukoma Nashe vabereki vangu ivo vaiti kana vakaenda kuHarare zviya kuauction vaitotiudza kutoti na10 makuseni oga oga munofanira kuti munge muchizobika porridge. Kana mabika porridge iri, rimwe racho munoisa mune imwe plate modya mose. But taita zvekudya porridge iroro rezviyo nezvibhagera tisingashandise maspoon. Apa dzimwe nguva mukoma taikwanisa kunzi paya parinenge richiri kupisa, but raita sekunge rinenge rapora zvishoma. Tobva tanzi chidyai, tichidya nezvibhagera mukoma Nashe. Then taibva tachizonzi rimwe porridge iro rinenge rasara, kana maona kuti rinenge rapora, maibva machizoriisa mune imwe ndiro mobva mazoenda nayo kuseri. Ende taiwanzo kuti tikaenda ikoko mukoma Nashe taitoona nyoka mbiri dzinenge dziriko, zvinova zviri zvinhu zvekuti it is not even possible kuti unoona black mamba. Dzimwe nguva taiona iri black mamba itori pasaidi nechiva, kana kuti chiva ndochataigara tichingoona chete. Chiva ichi chinenge chiri padhuze neimwe cobra, zvisingamborwi zvisingamboite sei. Nyoka idzi dzaibva dzatanga kufamba mukoma Nashe, dzobva dzatouya, dzobva dzatotanga kutodya porridge riya kutoita kunge vanhu mukoma. Porridge iri raisvika pakupera, then dzobva dzanyangarika. Saka sevanawo mukoma Nashe takazoti vabereki vasipo, isu hatina kutanga tadya porridge riya nezvibhakera sezvatainge takanzi ndo zvatinofanira kuti tinge tichiita. Zvaiitwa makuseni oga oga na10 am muri yose, unless kana paine vanyarikani vamwe vavanenge vasingadi kuti vange vachiona tichiita mhiko idzodzo. Saka tainge tichimhanyira kuda kunotamba. Mukoma Nashe takangobika porridge riya ndokubva tati kambu tichidya porridge riya nemaspoon. After that ndokubva tachizongotora chidheka, because imwe ndiro iya tainge takaikanganwa kuseriko ikoko, because yaisafanira kuti inge ichizorara panze. Ndokubva tangoisiyawo tikaikanganwa, then ndokubva tachizoishaya ndiro iya makuseni patainge tava kuda kuisira nyoka dzedzi ya porridge kuti dzinge dzichizokwanisa kudya. Mukoma takaenda tikanotamba, asi takazoti tava kudzoka tainge tichitemwa nematombo. So taifungidzira kuti maybe ainge ari mafriends edu vainge vachingotamba nesu vakahwanda mumapundo vachititema nematombo, but zvainge zvichirwadza manje. Tikatombovatuka, but tainge tisingakwanise kuvaona kuti vainge vakahwanda nechekupi. Takazoti tasvika pamba mukoma Nashe ndo patakatanga kuona moto uchibvira pamusoro pemazen'e. Zvinhu izvi zvakaitika mukoma. Ivowo baba naamai vanenge vakatozviziva kuti pane zvainge zvaitika. So baba vakabva vachizosara variko kuauction, mama vakauya vakapopota mukoma Nashe, vakabva vabuda ndokubva vazodzoka pakati peusiku. Vainge vaine imwe n'anga yavainge vainayo. Takagezeswa naivowo amai vakageza. Baba vakazouya mangwana acho makuseni, vakapopota vagoti votirova mukoma Nashe. Ndokubva n'anga iya
yazovagezesawo baba ikabva yachizoenda zvayo. Hapana kana kuzombotora mazuva pamunini ndokubva vanzi varwara vari kutemwa nemusoro. That very same day shoko parakasvika zvichinzi pamunini vainge varwara vachitemwa nemusoro ndopavakabva vazoshayika. Kwamanashi kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi mwana wangu ndiye ari kufanira kuti ange achizopiwa dumwa racho iroro. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handizivewo kuti ndodii, ndoita go back to sender here. Pandakaenda kumusha muna December ndopandakabva ndachizoudzwa kuti papurazi patinoshanda pane vamwe amai avo vanoda murume wangu. Saka ameno kuti vakambodanana here kana kuti kwete, because muprofita uyu ndakamubvunza but akabva ati ini ndangoti ndige ndichikuudzai kuti ipapo pamunoshanda pane mumwe mukadzi akadai. Mukadzi iyeye munozviziva here kuti anoda murume wenyu. Mukomanashi vakabva vati mukadzi uyu akandigadzira nechekare. Ndine dzimwe nguva dzekuti chibereko changu chinorwadza, ndinenge ndichitonzwa kuti munenge muine chinhu chinenge chirimo chinenge chichindiparapara, chichingondiparapara chete. Uye hanzi iye akadudunura shinda pataiti rangu iro randainge ndakayanika pawaya, ndokubva achizoenda naro kune venguo tsvuku achida kuti ndinge ndichizorambana kana kurambwa nemurume. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Handizivewo kuti kune umwe munhu here anokwanisa kundibetsera, and I need advice kuti ndoita zvema-go back to sender here kana kuti ndosiyana nazvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Kana paine anenge achidawo kuti kumbotiudzawo kuti chakashatira go back to sender chimbori chii, you can come to my inbox and you send an audio tozoiposta panapa. Kana ukamboitawo go back to sender zveishuwa ukatoona kutoti go back to sender iyi zvechokwadi yakashanda, you can come to my inbox and tell us as well kuti yakashanda zvechokwadi here go back to sender yacho iyoyo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ininiwo ndakakurawo ndichirerwa namainini amai vangu vakapararira muaccident. Mukomanashi, but what I then discovered was that mushure mekunge amai vangu vazoshayika, then baba vangu naamainini vakabva vaita sekunge vainge vava kuwirirana stereki, and baba vaingogara vachingouya pamba. But later on ndakabva ndachizovhura rimwe bhegi raamainini ndikabva ndachizoona dzimwe tsamba idzo dzavainge vakasonyorerana kudhara, zvichireva izvo kuti apo patainge tisati tatombozvarwa isusu vainge vachitofambidzana nechekare. Saka pane imwe tsamba iyo but ndakazoishaya manje. Tsamba iyoyo mukoma yakandirwadza because ivo amainini vakatonyorera baba vachitoti ndakazoenda kune mundarauya. Saka ivo vari kuti zvinoita kuti tinge tichizova tose. Saka handizivi kuti ndoita go ahead here nekuti zvinokwanisa kukukanganisira mudzimai wako. Tsamba iyi ndakatomboitora but ndakazoti mainini vanogara vachingovhura bhegi iri, zvinoda kuti ndinge ndichizoitora kana yava holiday ndava kuenda kumusha ndozonoirakidza kuna gogo. Komanashi ndakabva ndachizoishaya tsamba yaya, vakabva vati kwandiri kana
ukazongovhura futi bhegi rangu zvekare uchandiziva. Saka muri eZimbabwe ndinodawo kungobvunza kubva kwamuri kuti ivo amainini ava ndovabvunza here nezvayo nyaya iyi. Ini I think kuti ndo vakakonzeresa kuti amai vangu vange vachizofa, sezvo vainge vagara vachidanana nababa vangu. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Another thing that I have noticed nekukura kwandaita uku inyaya yekuti inini nevana vaamainini takafanana mukomanashi zvisingaite. Saka tinongonzi takatoredzera kunana amai vedu. When you post my story, tell me. I'll be following through in the comment section. Regetai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Iniwo ndafunga kuti ndinge ndichijoina imwe cult yevamwe vakadzi vekuGhana. So I work in a saloon uye zvekare ndine kasaluni kangu, but it is just a small one. Saka pane umwe uyo akati anoda kundibatsira, but muSouth African akabva ati iwo akajoina cult iyo yevakadzi vekuGhana. Saka ndakabva ndanzi hazvinetsi because pamaclients angu ndinowanzokuita mahome call. Saka pane umwe mukadzi uyo anonamata zvisingaite, uyo wavari kuti ari kuvakanganisira kingdom yavo. Saka ndikufanira kuti ndige ndichizoti paya when I am busy doing her nails, vane manails avo avachazondipa. But dambudziko riripo mukomanashi nderekuti ndiri kugara ndichimurota mukadzi uyu achiuya kwandiri akabata Bible over angonditi ndakatokuregerera nechekare, just like God forgave you before you had even sinned against him. Asi verenga bhaibheri rako, siyana nezvauri kufunga. So ndinoti ndikarota hope idzodzo ndinobva ndamuka makuseni ndichitongomuti hai kuri sei apa, ndiye ndichida kungoona kuti iyewo haana here hope dzaarota. But now it is very strange because hope dzacho ndiri kungoramba ndichingodzirota each and every time. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.